Chama, asikutendere. Watunga tauchana ndi. Nesikodzero sei. Tikazikodzero zvibatika. Anoti anondisira mushonga temiki. Akuisira here. Ari kutaura kuti anondisira. Akuisira here. Ari muzira kundisira. Tatipindwa munhu wangu. Akuisira here. Asati andisira. Ndozo tamapindwa kwandiri. Tipindure. Andika kana kuvhunza indipindure. Akuisira here. Asati andisira. Wanzwa. Mudzunguva ari unongazi. Iye mukadzi ndiye chiri mukadzi. Urugara kupi? Urugara kumba. Kwani? Kwangu iko. Ndio na. Kwangu nani? Nani? Hapa. Iwe. Pindura. Kumba kwangu. Nani? Ndugara kumba nomukadzi wangu iye. Chikafu handisi kudya. Amirayo chama. Ndowabvunzwa nyara. Dati amai. Na baba zanzi. Anza ogara kumba. Pindura mvunzo utabvunza. Havasumbogara kumba. Right. One. Ani mwana zviitika manje. Iwo ndugara kumba. Kwandati anogara kumba. Watiwa atezvaka yakugara mupapangu. Tese tichinzwa muno. Atezvaka yakugara mupapangu. Atezvaka yacho varipo here vakazoona nyaya ichiitika. Aiwa vapo. One. Chiyaziva zvipi manje. Iwo kuti pamba ndogara pamba. Ukaza kuti hakuti kugara pamba. Toziva zvipi. Ati kare kwenyikwenyikwa. Hamene osabhuku. Iwo varikugara pamba pake iroro. Pamusoro imba iyo. Inini hangu kazhinji ndisingadi kusenza neguwa. Ndoda kushanda nenyaya ndaona tena. Ngatande. Asi zvandava kuchitaura mai ndezvekuti uyu murume uyu pa haasi kugara kumba kwake. Asugara kumba kwake. Haagari kumba kwake. Ari kugara kupi? Ndiko kwandisingazoziva zvaanogara. Asi iye haasi kugara kumba. Plus pane imwe nyaya ndoda ndibvunze imba iyo. Zvinosvikira pakungorwadza. Usaite kunge uda kuwana fashani yehembe yemajini yekuti nhasi rabuda nderiro uda kuchinjanisa vanhu. Hausi musambo iwoyo. Mukada kubvunza kuti ane vakadzi vangani achiita izvi nokuti inini tichitonga nyaya yake ndofunga pakauya sekuru vacho vakauya naamai avo. Vasvika paipa ndikatoti inini havabereki mungazoshamisika nebaba vari panapa. Da kuti tibvunze tizive tese kuti munhu watikagara naye ndiani. Varipo vanoitwa achinyanga. Vakati aindetwa achinyanga ndashedzwa nomuzukuru wangu kuti ndiuye ndinzwe nyaya. Ndobva ndabvunzawo ndikati ko naiwewo murume wauyawo nani? Zvikanzi ndauya ndega. Ndikati ko sei wauya wega? Anogona kudayira. Ndikati right, nyaya yenyu musati mauya panapa. Mune kwamukamboendewo here kuna sekuru kana atete kuti mumboedza kuenzaniswawo pamwe dai musina kuuya kuno. Hakuna kwakaenda. Saka nhasi manje nenyaya dzese dzaari kutaura kaidzi. Uyu haasi kugara kumba. Taona kudhara kusabhuku. Takudzirai kuti uyu ari kutinyepera munomudai. Uyu achida kutinyepera. Pane tikazvinhu kana hondo pamusha ndedzi watoonawo kana munhu andoonawo. Una zvitika pamba. Kuti wanzopukura daiwa zvinhu zvakaitikapo zvakamira so. Taitaura naye sezvairi. Ona murume uyu hapana nyaya yaanobvira mukadzi. Asi yakungoita achibira. Uyu mfana anonyepa. Munhu arwane standard angagarira magariro akaita mbana. Chika kuzoona kuti chabona. Chika ko iwe unobada kubura ko chizoda kuite. Ati utamnyapa zira kusambo. Ida kama lote nani. Ida kama lote. Asiyetu mshukuru kuti isema point tu hapo. Ndamula mbele zakati zitatu. That's all. Utamela baba baba. Kugama iyo zvinotsa zvakawanda. Kugama apa. Watusangwa. Ene ngende kudze uri kuona vana vakaipa stereki. Munhu yakatora mwana wari anda echi. Zvinoda kuti muone zvikuitwa vana venyu mudzimba umu. Zvandikuvengerwa navakomana vazhinji ndizvo izvizvi. Atora mwana wari anda echi. Nawo mwana wemwabvudza wani makore mangani? 24 years. Akumureleasa manje. Paachadzoka mudare anosvika kuti ane anda echi. Vanhu vekadzi vese varamba nawo tumuka vazvitarisa maanda izvi. This guy isu hazviri kutolarita izvi. Bhailo redu chasunga zvokusunga zviya. Uyu mukomana uyu anofanira kupeya for his sins. Yes. Because pane ka issue kekutorera vana sikana pride yavo.
amubvisa mumhandara mwana mudiki asingazive akumureleasa manje mwana wauti inei ndo second marriage but yekutanga akanga asingafunge. Muri kuona disadvantage rapo. Akanga asingafunge mwana uyu akanga ari mwana mudiki aifundwa navabereki akabva to advantage. Now ane 24 years akumisira shereni dhora kuti handichakuda. Iwe shamari iwe wakaroora here wakazvibvisa kusvika pai. Ndoda kuti muone mhuka dziri munzvimbo dzatinotungamirira. Wakabvisa kugara apa nondigumbura sigara apa ndimbotanga ndakulekchira handisi kukutuka ndoda kuudza upenyu. Iyo mfana chii chawakabvisa kumba kwavo chokuti nyange wakaningirira nhasi mwana wakaina kaenda vanotakadya chii? Ndakabvisa 200 nezvokusungira mamati aka akatora upenyu hwemwana uyu hwese ari kutaura pana mambo kuti ndakabvisa 200. Ongoripo mari naye mwana handisi kutonga yeyanda ichi nokuti asandisa mutemo wanga ungosita wapo kasi mutemo wenyika wanga uripo. Mutemo wenyika wanga uripo wangu ini nomunzvimbo wangu wanga kausati wapo kasi wapo ongone akakutora rini taurisaka ndandapedza unyora. ongone makore mangani? 20. amuzi ichamurambane tichida kubatsira vana venyu kasi mazvoona akataura nhandi ne70 mukati medare ramambo nhasi ati 20. yotaurisa shamwari mapoints 3 mapoints handichakuda nezvakati zvakati. mukadzi handichakuda unondituka zvinyanzi pane 1 unondirova unoda kundisira mushonga saka ina handichakuda. waina nisana Yandradzimba. inonoka baba wako muvaudze zvawarambirwa. tambira ngoma hairambwe kana mwana arambwa kana maakuda kuma mukwira dare muno musikana amai avarambwa zvepamutemo handizvo. hapana chinotengeswa kubvira kuchimudhudhudhu chamunacho hapana chikutengeswa. nyaya iyi automatic nokuti vanhu atikavasiya ndopamuzona nyaya dzisikura idzi vachingobuda panze vasevhe masamoni nyanga vasina kubhadhara vanozokupai mari dzenyu. nyaya yeita kuti uye mudare futi muno iitwe zvepamutemo vapanane zvinhu pasina anokuwadzana nomumwe. Tataurayi baba. Inini mambo pane zvirikundiwadza kana kundidzimba asi hanzvadzi munhu. Uyu mwana uyu takatobhadhara mari yechikoro, takatotengesa mombe dzangu kuti aende kuchikoro, takabhadhara zvinhu zvese kuchikoro, akasiiswa kuchikoro achinzi ari kuenda kubasa. aiwa shamari Waita hawo waitawo ari kunyara izvozvo ndiani ndiwe arwadziwa ndiani? Handini kutodzimbiwa. Mwana wako andirambira achida kumubatsira aramba saka inini ndinotora izwi rokutanga uyo akapedza chikoro ndona ndatora pana nokuti ndo zvaataura ndinoda kumubatsira ende pasera kuti tovhara ndonosaina musikana yokuya nyaya kwepfuma yako. Ladies and gentlemen, it's now 2025 and the first thing that I do is to remind you that I'm still a proud brand ambassador of Logos Solar Tech. Today, ndamboenda nawo kuti vanoinstalla inonzi Zigo package. Inonzi Zigo package because it was first installed kumba kwangu and it's exclusively products inema must batteries, must inverters, must what handisi expect handisi nyatsoziva. Saka ndauya na Mr. Kech an expert wekulogos Solar Tech timbowabvunza kuti zvakamira sei. Yakamira sei package yedu? So Zigo package is a 3.2 kVA solar system in a just must products. So this package, it powers a 0.5 horsepower bore pump, it powers a class A fridge, power TV, you buy power my lights, energy saver lights up to 15, and then zvimwe zvese zve-entertainment, kuchaji samafoni, my laptops, Wi-Fi, zvese zvinenge zvingori ngwengwengwe. Is it affordable because Zigo represent the economic class here? Very affordable. This package, yes, a fixed supply price, it goes for 1,480. Exactly. Alright, koma package vane mari vanenge vachinzana sei?
kana takuenda pamusoro apa titakudawo from 5 kva 6.2 kva of which yedu isusu inotangira pa $2,400 ndo inova iyo ye5 kva and then toenda pamusoro tenge takuitawo ma 10 kilowatt solar systems of which aya anenge akuitwawo maprices anoendera nekudesignwa kunenge kwaitwa solar system yacho. Alright, then lastly vanoda zvekutaurirana vemalabor vematerms macivil servant nevane macustomized service vanokubatai here? So kana makuda pakuitwa zvemapayment plan facilities or credit facility with just 1.5 you can have this solar system what deposita 70% of 1.5 and then the balance we attend in 2 months wobva wapedza unakirwa wako nemagetsi ako wanakirwa waenda manumbers awasi kuataura ndo ari kubuda pascreen apa saka as long as Zico ari brand ambassador weLogos Solartech you get the best service as far as my solar installation and everything is concerned.